Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani nhama dzangu, Mwari werugare, Mwari wenyasha wakuchengetei vakugonese. I want to read this scripture. This is our scripture for our morning devotion. That's Numbers 27. Numbers 27. Or in short, it's numeric. Numbers 27 from verse 3. Our father died in the wilderness, and he was not in the company of them that gathered themselves together against the Lord in the company of Korah, but died in his own sins, and he had no sons. Why should the name of our father be done away among his family? Because he had no son. Give unto us therefore a possession among the brethren of our father. And Moses brought their case before the Lord, saying, the daughters of Zelophehad speak right. And the Lord spoke unto Moses, saying, the daughters of Zelophehad speak right. Thou shalt surely give them a possession of an inheritance among their father's brethren. And thou shalt cause the inheritance of their father to pass unto them. Nyaya iri pano ndeyevana vasikana ekwana kuita 5. Baba vavo vainzi Zelophehad. Baba vavo vakafa muwilderness mugwenga. Zvino apa vari kuchema kuti ko nhaka yababa vedu yofa here, nhaka yababa vedu yoparara here, nokuti vakanga vasina mwanakomana. Nokuti patsika yekwaIsraeri mwanakomana ndiye aita inherit nhaka inenge yasiwa nababa. Zvino kune murume unonzi Zelophehad vakabereka vanasikana 5. So vanasikana ava ndokubva vagara pasi vakati, asikana handei tinochema kuna Moses ataure naMwari nekuda kwekesi yababa vedu vasina kubvira vabereka mwanakomana. So these 5 daughters, 5 represents grace. It means vasikana, because of grace, vakaunza a turnaround kusituation yanga yagara ichinzi hazviite nokuti vanasikana havangoni kutora nhaka. But pavakauya kuna Moses, Mwari ndokubva ati kuna Moses, vana ava vari kutaura chokwadi, vanofanirwa kuwana a portion among their father's brethren. The daughters of Zelophehad, 5 daughters, 5 which is a number of grace, they came to Moses vaine chichemo panyaya kana kuti panhau yaigona kunge ichinzi hazvishande hazviite nokuti patsika yenhaka vanakomana bedzi vaisiyirwa inheritance yababa vavo nekuda kwokuti vanasikana vanoroorwa voenda kuna mamwe mafamilies. But vasikana vakati we need to make a difference. Taakuda kuchema, taakuda kumbotsvaka nyasha, taakuda kuti Mwari vataure nemuranda wavo Moses kuti zita rababa wedu riregere kudzimwa. So these are 5 girls who made a difference nokuti vakaita stand and seek the guidance of the Lord. Vakanochema kuna Moses. Moses akaenda kunonzwa Mwari. Chakapa Moses kuti let me ask from the Lord. Inauye kuti there was a law already written. Nema systems ariko ekuti avasikana hazviite. So toda kunamata newe mudikani masikati mangwanani ano. Toda kunamata newe hama yangu mangwanani ano. There are laws and systems dzakanyorwa pasi. Zvakagara zvakatendwa. But inofara kuti Mwari wedu unotaura. Nokuti panyaya iyi Moses wakati ndoda kumbonzwawo kutaura kwaMwari. Tine zvatakatedza netsika dzatakaita, but ndakuda kunzwa kutaura kwaMwari only for these girls, the daughters of Zelophehad, vauya kwandiri. Munamato wangu mangwanani ano ngawe munamato wako muzuva ranhasi, on our second day of fasting and praying, kuti neMwari kune masystems netsika dziriko dzakatitsikirira dzikadzvanyirira kwenguva refu. Asi for my sake, but the reason of your grace, ndiri kudawo a difference in my life. Ndiri kudawo mutsauko Mwari. Zvakaitika kune vazhinji, zvakaitika kune vakawanda, but ini Mwari nokuti ndinokudai uye ndinotenda mamuri, ndiwanireiwo nyasha. Kabada ya sataka. Yokotobo shikata ya kandere buchalika basata. Mwari makanzwa kuchema kwe the daughters of Zelophehad. Mukatendera kuti vagoverowo nhaka nyangwe vanga vari vanasikana.
zvisingabviri kuvanhu Baba kwamuri zvinobvira. Zvisingashandurwe nevanhu Baba, imi Mwari mune simba rekuzvishandura. Abasata kaya dabosha. Mentala boja la bazuga diatakoba jae. Mantela koria katalabosha. Yes akade maligada paradia baba shenta baradia sakoba jayaka. Mente baligada kadarabojia tatalako seria bajaliga basata. Baba sina kubvira zvashandurwa nekuitwa pakati pevanhu asi makawanira nyasha the daughters of Zalepot. Kabadaya santelekede boja liga basada kaya. Redada la boja liga bazuge diatakala basada. Ndiwanireiwo Nyasha Mwari wangu. Ndiwanireiwo Nyasha Mwari wangu. Ndiwanireiwo Nyasha Mwari wangu. Ndiwanireiwo Nyasha Mwari wangu. Zvisingabviri Baba, sina kubvira zvaitika, asi Mwari pandiri ndiwanireiwo Nyasha. Nokuti ndauya kwamuri Mwari weIsraeri, iye asingashanduke wazuro nhasi namangwana. The God of Israel, the God of Israel, the God of Israel. Ratabaya diatatala kondere bosha liga basata. Yeketele bosha liga basata ria mandere kete. Zvisina kubvira zvabatwa nevanhu nyangwe mudzinzare kwangu Mwari. Ndiwanireiwo Nyasha, ndiwanireiwo Nyasha, ndiwanireiwo Nyasha, ndiwanireiwo Nyasha mutsvene. Nyika ine mitemo yayo, nyika ine vanhu vayo vainoziva kurangarira nekuremekedza. Asi ndauya kwamuri Mwari, imi wamasimba ose mutsvene wakatendeka. Just like the daughters of Zalepot. Turn my story around, Lord. Turn my story around, Lord. By the reason of your grace. By the reason of your grace, by the reason of your grace, by the reason of your grace. Vanasikana makavarangarira Mwari, mukataura nemuranda wenyu Mozisi kuti aiwa vanga vachigoverwa naka, vataura chinhu chakanaka, vataura chinhu chechokwadi. Baba ndinochema kwamuri mangwanani ano, nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Sina kubvira zvaonekwa kudzinzare kwangu, sina kubvira zvabatika mumusha mandinobva. Ndiwanireiwo Nyasha Baba, ndigopupura kunaka nekugona kwenyu. Yemi wazuro nhasi namangwana mutsvene wakatendeka. Yabasata labosha riamande. Mentete labosha baliga daya sata. Mautata rianda lekete baliga dasaya. Menta baradia sakoba jae maliga dayande. Rekete bosha tabagadiga de la konta labosha. Yazamaya kata kadala gata rabosha libazada. Ibajante la konda rakia maseketele kondia tataka. Mautataria baba jaliga basata kaya dagosianda. Riba jade mante balado galiga de la konta saye. Muri Mwari wakatendeka. Muri Mwari wakarurama wamasimba ose. Wazuro nhasi namangwana. Iye asingashanduke. Iye wamasimba ose anogona. Ndakupai mbiri nekukuremekedzai mutsvene. Ngariongwe rikudzwe zita renyu Mwari wangu. Ngarinamatwe ribatwe neutsvene nokote makanaka. In my case, Lord, I need a difference. Mune yangu nyaya Mwari, ndakumbira Baba shanduko. Mune yangu situation Baba, just like the daughters of Zalepot, they cried unto you, Lord. Baba mukataura nemuranda wenyu Mozisi kuti zvakafanira kuti vana avagoverwe naka. Sina kubvira zvaitika Mwari, asi Mwari ngazvivambe, ngazvitangirewo muupenyu hwangu Baba. Ndigopupura kunaka nekugona kwenyu nezita raJesu, nezita raJesu. Mwari wangu, ndachema nyasha dzenyu mukati memhuri yangu Mwari wangu. Ndachema nyasha dzenyu pamusoro pemarriage yangu Mwari wangu. Ndachema nyasha dzenyu pamusoro peministry basa rangu Mwari wangu. Ndachema nyasha dzenyu mukurarama muupenyu wangu Mwari. Nezita raJesu, nezita raJesu. Masystems achiramba, nyika economy ichiramba Mwari. Asi imi kana mabvuma, imi munoti kana mazarura hakuna ungapfiga. Mwari wenyasha mutsvene wakatendeka, imi kana mazvitendera Baba hakuna unorwa nazvo ukakunda. Mwari anoshamisa wamasimba ose mutsvene wakatendeka. Ndiri kunamata nekutaura nyasha mangwanani ano. In my case, Lord, make a difference. Munyaya yangu Baba ngazvive nemutsauko. Muupenyu hwangu Baba ngazvive nemutsauko. Mumhuri kwangu Baba ngazvive nemutsauko. Like the daughters of Zalepot, they come to you crying, oh Lord. Zita rababa wao ringadzimwa here nekuti havana kubereka mwanakomana. Asi nekuda kwekuti vakauya vari vashanu zvichireva nyasha, uye nyasha tinodziwana mumwanakomana waMwari. Mwari wangu wakatendeka. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu.
kabadaba satakayanda mante baladiata kobajayande ribajade manta balugadia sakobajaliga bazada kayada kasa retatala kondiata kabasa. A difference. Gazvene mutsauko Mwari, gazvene mutsauko nokuti ndinokunamatai, nokuti ndinotenda mamuri, nokuti ndinokudai, nokuti imi munondida Mwari. In my case Baba, ndachema kwamuri Mwari nokuti makanaka. Muzita raJesu Kristu weNazareta ngavarangarirwe vana venyu Mwari. Nyasha ngadzidururwe Mwari wangu. Favor yenyu ngaionekwe mumabasa avo, favor yenyu ngaionekwe mukati medzimba dzavo. Ndiri kutaura nyasha muupenyu hwaAdhimaya Jekeje, ndiri kutaura nyasha muupenyu hwaNicholas Maseko, ndiri kutaura nyasha Baba muupenyu hwaSoroni Nyambo, ndiri kutaura nyasha muupenyu hwaEvelyn Muzeya, ndiri kutaura nyasha muupenyu hwavana venyu Mwari. Woutabiko angawanirwe nyasha nezita raJesu, nezita raJesu. A difference ngazvive nemutsauko Mwari, nokuti vanhu vanokuzivai. Ngazvive nemutsauko Mwari, nokuti tinotenda mamuri. Ngazviitike Baba sekuda kwenyu. Nyasha dzenyu ngadzidururwe, favor yenyu ngaionekwe muupenyu hwevana venyu Baba. Nezita raJesu. Kabadaba sataba yadaka samande mentetele boshi yadaka riga basata. Muchene wakatendeka, muchene wakarurama. The daughters of Zelophehad came crying unto Moses. Anzi zita rababa vedu rodzimwa here, nhaka yebaba vedu yoparara here, nokuti havana kubvira vabereka mwana mukomana. These were 5 daughters of Zelophehad who came to Moses. Moses inquired of the Lord. Mwari ndokubva vati vataura chokwadi vaita zvakanaka. Give them the inheritance. Sika yaivako ndeyekuti vanakomana ndo vanoita carry the name. So they are the ones to carry the inheritance of the father. Nokuti vanasikana vanoenda kunozvijoina nemama families vororwa. But these 5 girls, they made a difference. They made a difference. I want to give you 2 revelations, 2 points, 2 statements, why they got favor. And I'll add the 3rd one, but I want to give you the 2 revelations. Number 1, 5 is a number of grace. These 5 daughters, when they came to Moses, they are already under grace. That's number 1. Number 2, grace came by Jesus, who is the Son of God. Saka ava pavauya kuna Moses vachichema. Number 5, very 5, that's grace. Number 2, grace is also a person. Grace came through Christ Jesus, who is the Son of God. So kana naka yaenda to the sons. So these 5 girls pavakauya, they are also representing the Son of God, because grace came by Jesus. So number 5 is the number of grace. And these girls, Pavauya, grace, they are talking as girls, but because of grace, is the Son of God. So naka yefanwa kuenda kuvanakomana. Sei vanasikana 5 vaZelophehad vakawana nhaka yavo against my systems. Inauye kuti 5 represent grace. Number 2, which means pavari kuonekwa. Father, sorry for interruption in network.